Masquera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingola subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe ndawigirai nyaya ya Madam Boss, pane picture ra Madam Boss ratubva ku receive izvezvi picture ra Madam Boss vachiratidza kuti vasununguka muri Zimbabwe. Picture ro ndora tiri kuradza hapo, ndofunga muri kuona kuti nhumbu haisi kuoneka zvichireva kuti Madam Boss vasununguka muri Zimbabwe. Tinongoti makorokoto kuna Madam Boss. Ndofunga vanhu vese vaingobvunza vachiti nhumbu iyi yakaita seiko isingazvarwe muri Zimbabwe, asi ndofunga zvazoita muri Zimbabwe. Hatisatani nyaya yakakwana change tichikudzai kuti madevelopments akaitika rini muri Zimbabwe, change tichikupai pane ino channel muri Zimbabwe. So please don't forget to subscribe and follow us. Tirambe tichikupai nyaya iyi, change tichikudzai zvizere kuti mwana mukomana kana mwana musikana muri Zimbabwe, tichakupai nyaya zvizere panguva inotevera muri Zimbabwe.